upo vasati varufa kwakanzi nadhivha hatirufi kana tisina chikafu kana tisina chikafu hatirufi. Vakauya rini? Vakauya sina zuro wachona vachibva uku. Vanga vasingaendi kubasa here? Vava vachitoenda. Vakauya chachiri chingandisi muswe Sunday. Saka vari kune imwe basa avo. Saka padzakauya vachiti kuya kuzorufa pacho munoziva kuti chachokwadika. Ude hangu ndandina tombota takangogumirana pazhira kati aingotaona sekuru bhenyu vapese basa iri. Sure. Because honai chachakamisa zvese zvakakwana. Simbi dzikakwana. Ndizvo zvindasvika. Idzo simbi dzirapa idzi. Ndodzavaida kuti dzinamwe idzi. Dzanamwa. Saka izvo vari kuti hatidi kurufa kana pano pasina chikafu. Saka chikafu chacho chokutaugwa ichichi kutotenga zvekuti hanzi kutenga ekera. Ini ndida kumutsvaga Jivha wachimuudza kuti ini handikwanisi kutenga chikafu chekusupply kunoku. Zvatingatongoita chikafu ichi panobikwa lunch yekumusoro kwana sekuru Bheni. Tichaisa mulunch box chikafu chavo chouya. Because hatingakwanisi kuti titenge zvigubhu zvemafuta mugoma mabarwe izvinhu zve402 kana kuti 3 vanofanira kushanda kunoku. Ndoda kumutsvaga Jivha wacho ndinzwe kuti shamwarika inini I think at the end of the day wakutongoda kutongondiomeserera inini personally. Because hatingati kuti kusupply food kuno kutosupply zvefood at the end of the day. Inini ndatoone stress guys. Ndo papa unozotosiya zvinhu hambozvona. Yangogomu kuda ngowachisana chete. Saka na iye akada kutomutsvaga ndomuudza ndo solution ari kusasukoko. Nhasi handizivi kuti adarika apa here. Kozuro. Nezuro akadarika. Vakaenda kumba kwavo vakakuya. Kwati pamwe nhasi anogona aenda futi kuti havana. Tinomutsvaga titaurirane kuti tinzwe kuti alright mati hamusi kuda kuti imi muite basa kana hamusi kurufa kana musina chikafu. Now ndauya. Food isusu yatiri kubika tichangobika bhodho guru. Totsvaka malunch box sadza roiswa imomo kana vachitya kuti pamwe pane zvavanosangana nazvo tinouya toryira navo kunoku pabasa pacho ipapo because tashuwa I can't supply migomo yemabagwe kunoku mugomo wemabagwe ukoko. Chigubhu chemafuta kunoku chigubhu chemafuta ukoko. Muriwo kunoku muriwo ukoko. It's impossible. Varume. Zvakaoma shuwa. Imi muri kuhwa sei mukuti kudii? Inini. Saka makavati kudii? Makaudzwa izvozvo. Takaudzwa izvozvo. Takati alright tichavahwa kana vauya. Tichavaudza. Anenge ariye uyu. Ya uyu. Jivha! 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 Varipi havasikuoni kwani? Vanoende kuno kuno? Vanouya nerodhi. Hasi mwana wechikoro here? Hasi mwana wechikoro apfuura pa? Mwana wechikoro acho. Avo vari kuenda noko. Jivha! Pamoenda nepi zvendiri kutsvaga izvi? Mukuenda ground sezvo yataurira chihwo tichiti kuitika zve. Ndimukuenda the other side. Muri papini? Muondana newekisuta ipani? unongoenda kana hapana kana chikafu chawaorganiza toshanda nzara. Aiwa ndozvandikutodzoka izvozvi kuti vakatanza tishandira pasina futi. Saka ndida kuorganiza kuti chokwadi akan't supply uku but what we can do kuti tizive fair kumunhu wese uku kuti kari mazipoto makuru
imi maybe munogona kuti pamwe mabikire echikafu koko mwana nacho kunoko chinobikwa chikafu toya todya nemitese muchizvinoti hapana zvaiswawo kuti titi izvoni izvozvi nditikambe nechikafu apo kuti chokwadi it's very impossible. Saka ini ndo marongero andokwanisa kuita. Saka ndotsvaka malanchi angu toisa mumalanchi touya todya nemi kunoko. That can only be fair. Mashemarians, I think mukuzvinzwawo pafood it's reasonable munhu angashanda asina kudya. However, handikwanisi nikuti achokwadi kuti ndakatopiwa mabagwe pandakaenda uko kuti ndikwanise kubatsirika nawo. Ndakatopemha pandakaenda kumusha ndikapuwa mugomo navatete Maribet. Thank you very much vatete Maribet. Munovaziva vatete vangu ndo vakandipa mugomo wandoda kutogayisa mangwana. Then wo mavhejiwo ndakapuwa namwe anonzi vatete Maoripa. Thank you very much. Tichange tichicheka mavheji iwayo zvakare. Tikawana uko kumusoro kwavari kupuwa havo mbudzi. Vagara vachiuzika mwana sekuru Beni paindaneti. Vane makore. Saka munhu vanhu vekuti vanhu vakutongovati tinovapa mbudzi. Hambozviona. Handikwanisi kuchinja vanhu. Vari kusvikwa paFacebook. Handikwanisi kuudzira munhu Saka newe wakangoliwa zvinongoliwa ikoko. Ndinongoisa mumalanchi toya todya tose. Saka ndisingazivi kuti manje munokwanisa here kuchiuya mangwana kutanga unorufa kwacho. Mangwana ndasiya ndatebhesa apa. Ndasina kuziva kuti uripo. Andakadzoka usiku. Ngatite day after tomorrow. Day after tomorrow ndo chingani? Nhasi tingani garage ya. Tuesday. Nhasi Tuesday. Wednesday, Tuesday. Thursday. Ndine manyaradzo ndopanda kuda kuti mati Thursday. Thursday ndiripo. But ndinoda kuti ndinde kumanyaradzo avamwe sisi vangu so cousin yangu ndofana kuzobva kuno kuzuva rovira. Musi weThursday zuva rovira. Handinoita tose time inei. Tenge tatopedza kurufa. Saka Friday mune muchikwanisa kuti so that ndiorganize kuti ndinogona kutenga chingwa here ndokupai chingwa kaune drink. Because hakuna anozokwanisa kubva uko nechikafu kuya kuno. Because tikarufa basa rinenge rakutevera kuplaster. Yes. Jecha roda kusefewa and kusefa jecha is not my duty. Ndinoda kusefewa rina kusefewa. Chisefa chacho chiripo here vanosefa baba vanokona kusefa. Ndenda kuvatsvagira mari yacho sefa ndinayo. Mochivaratidza kuti yosefwa sei. Kana zvakadero kutora tisakuita confusion. Thursday morufa ndendiripo. Chikafu chechauyawo. Sanawo kutotanga kutosefa. Muno mangwana wangu seni munokwanisa kungovaudza kusefa kwacho. Then mangwana ndinongozouya futi ndione kuti kusefa kwacho vari kusefa sei. Thursday toswera tese. Nhasi nyama yangu yange dzichirwadza ndasora ndakatovata kutosimuka izvi kuti nditsvake mapenisi. Ndopa ndachirega ndionewo vhini kansela ndikuya kuno kuzoona kuti makadii. Saka apa tawirirana kuti Thursday ndo pari kurufa. Inobva yapera urufiwe here. Obvious. Kureva kuti Friday imimi munenge muchida uko here kuti mune muchidzoka uko. Kana kuri kuti Tobias anenge asefa ivhu tenge takutanga futi kuplaster na Friday. Saka uku ndongova reportera kuti vazivewo kuti ndiri pane zvandiri kudi zvandiri kuita. Saturday ndo yamaita mushanda ndizvo. Inini I think because nyaradzo iriko Friday. Ichipera tinofanira kusvika Friday. Ndo pari kutanga nyaradzo. Saturday ndo paine official. Sunday ndinoenda dzoka kundovatira mfunga mugere. Monday ndienda kuno. Kureva kuti kana kuti maybe tizo avoida ma confusion ekuzonzi chikafu chachoni munogona kuti ndadzoka ndiwa ndokutsvaka futi. But Monday maybe Monday kana Tuesday motanga plaster. Toti Thursday kurufa. Mazuva aya mamwe vosefa jecha racho rese. Rasefwa rese Tuesday ndiye ndiripo tamba kungotakurura. Chizwa kuti chikafu ndiri kuya nacho. Mazvihoka mashemarienzi. Thursday vorufa. Chikafu tinongonochitora uko. Vada kuti support nechikafu because ko kwacho kuchashata manje. Vada kuti support nechikafu. Please ndibateiwo. Zvatoo mhuri ngwangani. Tiri kuti imuri kunenge muchita kuti wangana 3 2 uyu anenge achimbomira kubasa kwake. Ndiani ane umwe anoreplace. Saka kuno kutoti 3 4 in 5 muku 6 7 sekuru Bena Bafara 8 9 sekuru ava nambuya ava 9 people vari kuda sadza nechikafu chese chekuti varye. Tibatsireiwo vanhu we ndo fine gore rino.
kwachireya zvokwadi ona mwari kudai ndapakandishatira zvino kana kutombondimirira zvakanaka kuti achikwadi uku istress kuno istress uku istress kuno istress sando zviripo ina ndingakoniwo futi kuti ndinde kunyaradzwa ndisiisi kwete kuti vamwana cousin sister yangu yakashayika gore richitanga saka nyaradzo yavo iripo paweekend ndofanira kuindawo kubhikita ndokwandofanira kuti ndiite 1 day tiripire kungoinda ukasazoinda woita sokuti unokoshesa mhuri dzevamwe yako hauidi hauikoshesi saka ndo zviripo toonana Thursday yani chikafu then vosefa Tuesday potanga kutwa zvokuplasta mune makwasa kutaurawo kana vanhu venya asi kuti Tuesday yacho niwe kana matanga mochitongopedza haiwa topedza wosakupeya kamazuva ekuti Friday Sunday Monday muchingorova nawo ndizvozvo kuti vati vamwani bhozi vanofunga ndiri kuneglect ndirisika ndiri kutamba ndichidocument tapedzerana napita indakuinda imakuinda Thursday iribo babai sharp toinda isu hola Tobias. Go baba Tobias mind it. Hanzi zvodi saka muswe test. Touya tundosura nawo chikafu tichabika ndi yangu jukuke. Tikaisiye sei? Singisa mazi. Ndakaiwacha. Waita basi. Saka ni ekera. Hanzi zvotatawirirana. Kuti ni chikafu hangatengi chikafu chekuya kuno chatinola uko toita tobika toisa malanchi Thursday vari kuya kuzodi kuzorufa then hanzi jecha roda kusefa wachatsvaga chisefa chachona hanzi harisi basa ravo rekusefa munobatsirana nemumwe kusefa vanokuratidzai kuti vanosefa sei kana wapedza kusefa utanga kuplasta tita basa